mutungamiri wemain opposition wenyika yeZimbabwe vari kuNelsonchamisa vachipindira panhau yeunlawful arrest yaBlessed Muhlanga anozivikanwa nenyika yose kuti Blessed Muhlanga ndiye akanga ari the cover up journalist aiwa waBombshell Geza panguva ino anozivikanwa kuti Bombshell Geza is onto hiding, and also vakangopinda panhau aiwa pamwechete nekuexposa corruption inenge ichiitiwa aiwa in the ruling party ZANU-PF, especially with the top leadership. Don't subscribe or like or turn the bell icon. This luminary and illustrious citizens, Blessed Muhlanga, is just a journalist, not a criminal. Professional journalism must not be victimized. In a new great Zimbabwe, none will be in jail on account of executing their professional duty and a journalistic work. Much love to this citizen hero. Tombashkobda ichokopana ari kuNelsonchamisa achikomenda pane issue yaBlessed Muhlanga his unlawful arrest achiti aiwa but the new great Zimbabwe tinge takutonga aiwa ivo vana ari kuNelsonchamisa panguva ino tikona ari kuNelsonchamisa ari kupromisa macitizens kuti aiwa Kenani yava kusvika panguva ino, just remain resolute. Vana paakachivaudza achiti aiwa kana taamu the new great Zimbabwe pana munhu anoarrestiwa on the account yekuti ari kuexecuta aiwa his role and his job aiwa zvinenge zviri lawful zviri pamutemo, noti maunlawful arrest atiri kusangana nawo arichionekwa munguva ino yethe regime. Mashoko anoda togopanapa ari kuNelsonchamisa patikuona kuti pacritical point yatikuona kuti succession battle panguva ino aiwa iri kutsviriridza vanhu vachiona mafactions achibuda muthe ruling party ZANU-PF ratirazikanwa kuti rakanga rino nyararo rakabatana. Tidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like.